Tendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunoramba muchitipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. Vhiki rakapera takanga tiri kuno zvakare kuno kunzvimbo yeLowveld kuno kunonzi pedyo neTriangle adidi along Ngundu Chiredzi Road. So kubva kuguta reHarare kusvika pano patiri pane makilometers anogona iwo kuita 450 kilometers. Nichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV abasa richienda mberi. Iye zvino ndakagara nemwanasikana wandoda kuti ndinge ndinokurukura naye, mwanasikana watakatiwo tanzwa nezvenyaya yake, takabatwa pamwoyo tikati tiuye tizomuona iye pamwe chete nababa wake. Sisi Magi, makasimba here? Tinofara makadini. Tinofara. Magi, chimbotiudza zita rako unonzani rizere uye une makore mangani? Ndinonzi Magret Navani. Ndine 13 years. Alright. Uri form 1? Ndiri form 1 paUswa secondary school. Alright, paUswa apo paroad apo. Patatiri last week iyo. So ungada kuti tsanangurira kuti Magi anogara nani uye mukukura wakakura sei kusvika pauri nhasi? Inini ndinogara nababa vangu. Amai vangu vakashaya. Ndisati ndakwanisa gore ndozvandinongoudzwawo. Ndozvandakakura ndichiudzwa nababa vangu. Baba vangu vakashaya mai vangu vakandichengeta, vachingondichengeta inini. Vachienda kumaricho. Vachienda kumaricho vachinondibhadharira, kutsvaka mari yekunibhadharira chikoro. Ndakazotiwo ndakura ndakugona kushakura. Kange tobetserana inini nababa vangu. Tichienda kumaricho tese. Pamwe ndaitombosacrifice kuti ndirove yangu chikoro ndiwane zviri nani ndiende kumaricho ndiwane chikafu chekurya ndisati ndaenda kuchikoro. Ndaenda kumaricho kudero, vamwe vaikwanisa kutibatsira nehembe dzekupfeka, vamwe vaikwanisa kutipa chikafu, vamwe vaitiwo kana awana shangu dzake ndoti chipedzisawo shangu kana hembe. Ndo mararamira atinongoita. Amunoita nababa. Alright. Saka mumba makaberekwa muri wangani? Mumba medu ndakaberekwa ndiri Zaire Gondo. Kureva kuti uri ngori wega? Sakureva kuti panapa pamba muno wangokura uchingogara nababa? Ndakakura ndichingogara nababa. Alright. Saka ndezvipi zvaunoshuvawo iwewe saMagi kuti muupenyu hwangu dai ndaitirwawo izvi, dai zvakati nezvakati zvaitika muupenyu hwangu? Ini muupenyu hwangu ndinoshuvawo kuti ndipedze chikoro. Baba vangu vanawo mari yekundibhadharira chikoro. Kuitira ino kuti kana ndikapedza chikoro ndinozokwanisawo kushandirawo baba vangu semunhu agara hake ane dambudziko reasthma muupenyu hwake. Saka ndikapedzawo chikoro ndinoonawo chimwe chandinozoitira baba vangu pamwe chete neni, tikwanisawo kuvaka pamusha pedu, kwanisawo kugadzira patinogara. Alright. Ko zvanhasi pakavawo neangada kukubatsira, chikoro ndiani anobhadhara school fees? Kuchikoro ndinobhadharirwa nemadhona. Alright. Kureva kuti fees inobhadharwa nevanobhadhara. Saka ndezvipi zvaungati unoshuva kuva nazvo kuti unge uri unopfuurira mberi zvakanaka? Ndinoshuvira inini kuchikoro ndinoshuvira kuvawo nemabhuku, mayunifomu nekubhadharirwa school fees. Alright. Kwozotiwo pamba ndezvipi? Ndiri kuona kuti imba yamugara inongori imwe chete. Ndezvipiwo zvaunoshuvawo kuti zviitikewo panapa pamba? Ndinoshuvira kuti pamba pedu paonekwewo pachivakwawo imba inotarisika yekuti ndinokwanisawo kugara inini pamwe chete nababa vangu. Saka mvura yamunoshandisa munoiwana kupi? Tinoiwana kwaTugu. Kure sei kubva panapa kwaTugu? KwaTugu 2 hours kubva pano kusvika kwa. Alright. Kureva kuti munoita 2 hours kunochera mvura. Alright. Ko kuchikoro ndachiona kubva panapa kaMagi kuenda kuchikoro kwenyu, because isusu tauya tatadza kutozosvika nemotikari taisiya uko, but kubva pataisiya motikari kuenda kurodhi kondori mufambo. Kubva panapa kuenda kuchikoro unofamba sei? Unoshandisa chii? Kushandisa tsoka kubva pano kuenda kuchikoro. Ndobva panapa mapast 4. Ndozvosvika past 4 dzemakuseni. Dzemakuseni. Ndosvika kuchikoro na half 7. Ndofamba 3 hours kuenda kuchikoro, 3 hours kudzoka.
Saka zuva nerimwe nerimwe roga roga ndinofamba 6 hours netsoka. Kuenda kuchikoro nekudzoka. Saka unenge uinani kubva panapa unozobatana nevamwe kupi? Kubva panapa patiri pamba ndinobva ndiri ndega ndosangana nevamwe kuchishow. Kureva kuti ku10 off kaiwe? Saka kubva kuma past 4 kunenge kusingatyisi here? Hakunenge kutotyisa asi ndotoona kuti pe pasina zvandingaita. Ya, muri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira. Panapa handina kuita zvekuudzirwa. Kune vanoda kuuya tinogona kuuya tese. Tosiya motikari nokuti rodhi dzekuti kusvika panapa hapana rodhi ingafamba motikari. Tatosiya motikari kwatasiya tikatofamba maminutes akati kuti tisvike panapa. So ndiri kufunga kuti kubva panapa kuti anobata main road kunonzi kwaChizhou, handiti Chizhou. Kubva ipapo kuenda kusvika motikari yatombochema, handiti tatombofamba zvakanyanya. Ndoupenyu huri kuraramwa nemwanasikana wedu Magi. Ndisingazive kuti kune vanoda kubatsirana naye nekuredzerana naye. Makasununguka kunge muri munobatana nesu panhamba dziri pascreen. Regai titaure nababa vaMagi tinzwe kuti vari kuzvigonawo sei uye dambudziko ravainaro dambudziko rakaita sei. Alright, iye zvino ndagara nababa vaMagi kuti timbokurukura tinzwe kuti vari kuraramawo sei pamba pavo panapa. Baba makadii? Ibo makadiwo zvenyu? Tiri nani. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti baba munonzani uyezve kuno kwatiri ndepapi chaipo chaipo? Kuno muri paKainosi Navani kuChiredzi North. Chiredzi North. Alright, nzvimbo ichinzi chii? Inzi Masvingo. Alright, ino papa I mean village. Chiredzi. Asi Masvingo ndiko kumusoro kunoti Chiredzi. Alright. So panapa panonzi pavillage inonzi panonzi pavillage paHlaisi. paHlaisi. Alright, baba toda kuti tizwisise. Tataura nemwana akatizivisawo kuti ndiye oga uye mai vake vakashayika. Mukada kuti tsanangurira kuti chii chakasakisa kuti munge muri munogara nemwanasikana kubva ari mucheche kusvika pari zvino? Ndakaona kuti kugara nemwana wangu musikana ari muchanana zviri nani ndizvichengetere mwana wangu, ndikatsvaga munhu kuti amuchengete. Ndaona kuti ndinogona kumuserudza asi kuti zviserudzire mwana wangu ndimene kuti ndisanyanya kutambudzika nedambudziko iroro. Kana akura ndikaona kuti wakura akwanisa kuzviriritira ndozomurega kunotsvaga wemwe chembere kundogarawo nayo nokuti mwana wangu unenge ava nezano. Alright. Alright. Dambudziko ramuina tanzwa mwana achitaura kuti munombobatikana nemiri. Munobatikana nemiri dambudziko rakamira? Ine dambudziko remuviri ndizvo chaizvo. Ndodambudzika dambudziko rechifuva. Kana chikarwadza chinosimuka zvokuti chero kufamba handigoni. Ndinongorina kangogara zviri chero mumunda neisingapindi chero kumvura neisingaendi kana kasiya asina kuchera mvura. Kana iye kutotadza kutoenda kuchikoro akatogarira ini. Alright, mane nguva yakareba sei miri isingaiti zvakanaka? Patova nenguva anofunga kuti handichazivi kuti kana isingatokwana kana kuti 8 izofanira kukwana kana kuti 2020 izofanira kukwana. 20 years. 20 years anofanira kukwana chakatanga kusimuka ipapo chifuva. Alright, kureva kuti asima. Asima. Makamboenda kuchipatara? Handisati zvangu ndaenda kuchipatara. Ndongongwa ngoti ndiyo asi kuti kuchipatara handina imari dzendoshayiwa dzekuti ndiende kuchipatara. Alright. Alright. Saka baba mwana muri kumuchiriritirawo sei? Imiwo zvakare muri kuzviritirawo sei pamusha? Ini mwana mariritire ndomuita pamweita zvinhu zvokuita mari icho plus zvokupfeka tinongoita zvokungopiwawo nevanhu. Anenge angoti nzwirawo tsitsi wongoti kumurirawo woti pavo woti nedzino nhumbi dzemabhero mupfekewo. Kuti kana vakasaidaro hapana zvetinoita, tinenge chingova vanhu vongotamburawo, vanhu vachingotiseka tichingofamba. Alright, so zvamungashuva ndezvipi kuti munge muri munoonawo mwana wenyu achiita kana kuitirwawo? Ini ndoshuvira kuti mwana wangu dena aenda mberi nechikoro akagona. Kuda pamwe aizondisimudzira kana kundivakirawo imba. Vamwe vari mudzimba dzakanaka, indi muzvimba zvemauhwa zvembudzi, tongoti chirugwi zvembudzi. Ndomene ndongotopinda zvokukotama kwazvo ndichipinda mukati
saka zvizotondirwadza kuti saka ndoita boseni kana mupenyu hwakadaro kusvika rini. Saka panapa ndaona kuti pane imba imwe chete nechidumbeni. Nechidumbeni. Saka munorara sei nemwana? Mwanasikana uyu ndiye unotozobata zvake mumba, indovata muchidumbeni. Alright. Mumantorara. Saka paano mukachienda kuchikoro munonzwawo mwoyo wenyu uchiita sei nekuti anobuda pano hati kumakuseni kuma 4:30 dzeusiku mangwanani? Mwoyo wangu unotorwadza. Dzimwe dzenguva ndogona kubuda kana kumbotomuperekedza kwenguva shoma shoma anosvitsa kurodhi ndokasira kudzoka kuti akandikatamba ndifamba newe kugona kubiwa. Unogona kusangana nemwana wechikoro woendawo navo ndosangana mberi kuchizvoku. Unongotsunga mwana wangu hapana zvokuzviita. Ndiwo mararamire. Tichero tikada kuti tizvirege zvinhu izvozvo kuti sadaro hatingararami. Mwari ndozvaakatipa izvozvo. Ko chikafu muri kuita sei panapa? Chikafu zvekufuka, zvekupfeka tanzwa kuti munotongo ndezvekutsandinzira. Chikafu tongoitawo zvokumbopota chimboenda kumarisho. Hatisina kuenda kumarisho, kungogara tongotarisanawo nemadziso. Pamwe tondopuritawo zvindirowo muvanhu vachitipawo tichibika. Muri eZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira panapa. Mazuva kuti dzimwe dzenguva kana takagara kumisha yedu kana mudzimba dzedu tisinganzwe zviri kumararamiro ari kuita vamwe, tinogona kutofunga kutoti isusu takaomerwa, but kana tazotenderera tichidai ndopaunozoona kutoti isusu pedu panogona pari nani. So chandiri kureva izvi ndechekuti kana ukava nezviviri hamawo dziri panapa dziri kuchemawo kuti dai vawanawo raramo iri nani, baba vari panapa vanotongozoshingirira asi nyama dzavo, miviri yavo haisi kuita zvakanaka. So tangokurudzira kuti kana une mabetserero aungada kubetsera hama yedu iri panapa pamwe nemwana wedu mwanasikana, tinge tinobatsirana nawo. Tinogara ndichitaura ndichiti dambudziko kana rawira umwe wedu hatigone kurifuratira nekuti dambudziko rinenge ratowira tese. So ndakungokurudzirai maZimbabweans kuti ngatikukasike tinge tinoona kuti hama dziri pano dzararamawo upenyu hwakanaka. Aiwa, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichayanzwa kuchema kwedu, vachatibatsira kubva pane zvatachema. Aiwa, from Uncle Saint ndiri kunoko kuarea yanauswa ushava kwazi Joe kuLoveld, ndinoti it's much love. Aiwa, tinotenda kuti tichabatsirana naMagi pamwe chete nababa wake kuti upenyu hwavo unge uri unoshanduka. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti much love and God bless you.